Ndatoti mangwanani varikuda kupreserwa edhi vatouya maona problem yacho zvinhu zvandinezvo ndakatozo video because baba Mandela naMasimba vakatanga kutukana izvinezvi kungoti mangwanani muridzi weFacebook Masimba Zuckerberg mangwanani ndinanyati ndirasegurwa munasi vanishandira baba pangu okay mamuka seko baba Aziza. Makadi niko sekuru Mukoma Zuckerberg, you know. Hey, how are you doing? Who is that guy? Not too bad, how are you? Murasta you. Jamaican. Oh my God, now if you bring things like this, we'll be happy, not Frankie. I thought it was Frankie. Oh, Oreka, chitotiza. Oh my God, chimbotira tidzaka uya akanaka vana kumena na meme vamboona oka. Wow. How are you American? Are you American? Murasta. But ana marasta akasaka unoti murasta sei? Ayo rasta iri pamoyo ka. Rasta. Rasta is not the couch, it's not dreadlocks, you know. You don't have to be rasta. You don't have dreadlocks to be rasta, you know. Sekuru wangu akura Kenya, apa mai ndo. Sound American. Yes, akagara nyika dzisi murasta. You sound American, brother. Yeah, how are you, sweet? How are you doing, eh? Yeah, where are you from then? Yeah, from Jamaica. Oh, where in Jamaica? Kingston. Yeah, I went to St. Elizabeth. My best friend lives in St. Elizabeth, but she lives in Cambridge. Yeah, so me, I speak Jamaican a lot. Me, I Jamaican myself, brother. Oh. So you speak Jamaican? You know what, sister? You know what? You were in the best place, you know. The best places, you know, with the blessings, you know. Yeah, that's me like the coolest. Yeah, me like the Come people again. There. They're my humble people, you know. Yes, I know. So you like Mukoma Masimba to say that Christmas, you know? Hello, Leslie. How are you, Leslie Chitope? How are you, Leslie? No. Now we speak in Jamaican now. Let's speak in Jamaican. Say, yo, what's up, Leslie, in a Jamaican team, you know, because we've got a Jamaican brother there. Rastafari. Now, what do you want to do? My God. Matiza. Matiza ni kamera kamukati sekuru wanga zopisa machiza wakuitikwa ndege wone zambajaira ura ime Mandela mndege yasi mune yasi mndege tapina mndege makati gazi re mndego matambosi sayi murugu wa shusha ninye emotikari ndangu wa shusha nata iwa imota yake yaka piu waka tingiro imota yake but wala nyuro kutanza ana kutingiro imota haka badro wa mari kuzito wala kutingira imota tete wana wono ini Mukoma Masimba inda but only pets are strong. Dine heart problem. Yeah, face young yeah, pa Facebook. Saka Muruta wrote waka Mamuzi. Let me put a disclaimer. Okay, Madam Boss, in your ever may points. Okay, and the Anjanachi Gumbunewe. There's no blabber may pandiga. There's about maple, nothing personal here. Zuri Kunzi, Prophet Jawa are too close when you choose sport. Right? Enzo I Marshall. Anu gara ku Sunningdale. Right? Ku room yake anu gara Sunningdale. I see room. I see room in full house. Ndakanzwa upati yoyo. Ndakanzwa kuti anu gara mu room yake ku Sunningdale. Okay? Okay. So zviri kunzi. Azviite kuti atenge mota kuna Madam Boss. Buzo vapfana vake ava. Vapfana ripaduze naye modal Madam Boss. Saka zviri kunzi. Madam Boss, ango piwa ka $1,000. Unaka kutengera mota iwewe tairewo. Right? Kozi Jawa ni mission yana yo one. Mission ya Jawa arida kutrenda pa Facebook. Ndo saka akaenda through Zimdanso. Ukwazi kuzvisa Sabina? Ndikuterera. Jawa. Ehe, arida kutrenda pa Facebook pana pa Paulo tambirewo Sabina. Ndo saka tiri kumutaura kati nawo. So Jawa
arida kupinda nekuseriso. Aiwa ita right? Kuti Java kana ungapowa kuti Java zita rinonakidza kudaro kutaura kuti Java you know. Java. Yes. Tutabade tsotsi pana pa Java. Takubate u Java. Urakuyene back door. Mari iri Masimba. Aiwa kana ndisana nguri kasapinda. You have to Quiet. Connect the dots. Why it babazisa potente eh. One thing I like about you listen, you listen. Mm. Java right is too young kuma prophets uko. Java akona kuti vana vachadi zvema miracles kana vachavhunduka zvema miracles kana kujamuka. So any strategy you want yanayo yekupinda market via Facebook. Ndosaka akapinda ku two spot. Right? Apinda ku two spot ikoko akatrenda. Vaita kumunganira ndika. Then it's not time to bring people closer but zviri kunetsa because vana vakajamuka this time. Right? Zvataro manje. Vanhu vaneta vakabva kwamakandiwa kuenda kwamagaya izvona kuenda kwachiwenga vanhu vaneta nemaprofesor vaneta nawo so povo yakajamuka Sabina right ndaifunga kuti takajamuka yakapera neuyeuye uyeuye weflag uyeuye yatanga futi tatobva mukuvhundukwa taakudzokera futi mukujamuka ira iya politics apotara manje kuti ka background pari tens right vana vachadi zvekunzi this is your year. So a seed, when waka jamuka majority, yaka jamuka, right? Vaneta vanhu. So jamuka. Inini ndakanda uya panapa kuzotenda kuti aiwa tinotenda kuti munini akatengerwa mota because unofana kuziva kuti Madam Boss ndisoko wedu kaiwewo. Iya mai yedu Madam Boss. Kwa tinda mwanamume wangu, hatidi kuzonyara mangwana. Do you have proof? Yekuti zvakaitika. Unoti vanhu vakuru vakaita sana Madam Boss nana pastor nana prophet Java vangati nyeperewe imi Sabina pamepo Java inga ndakakudza kuti porimpombi yamandla yanga iri yamandla kwanga kuri kunyepa mukanditi ndiri kunyepa pandikukudza ichokwadi saka imi vanhu ka ndakutadza kukutrustai kuti munenge muchingoti vanhu vese vari kunyepa indakataura ichokwadi kuti uyu ndimandla porimpombi anga andijairira vanda shotwa instead yekumumasha ndakatora ma picture mba matanga kuita 900 views mukataro kuti ndiri kunyepa ndakaenda unokwirwa ndikakudza kuti aiwa it was just a joke but zvana Madam Boss nana Pastor Java makuda kutaura futi kuti ndezvekunyepa what is your own in Zimbabweans remember e opinion yangu okay if I'm wrong I see yako kanti wataura kuti vanhu vari kutaura ndiri kuti nini I'm connecting the dots now Java Sabina muniyeka arikushandisa iwewe nini anatikomutaura right now right arikutamba game yake smart okay through back door kuti nzo zvaita 777 no za 777 munguva imboenda pa live yazuva zuva ita ngo agwidwa neba gates apa ari pa 800 views yes ungoti Sabina ungoti bingo yes ndozvita Java sa Java ngatibate Java timise pa side up tibvisana Madam Boss ari ega Java ana power pana pa Facebook panapa but ari kuyane big dog mane rudo ngano paso right but ari ku build up ji starati but there's nothing wrong with that Masimba istakaita sei muno munyika takaba you know yes tiri Zimbabweans right now Zimbabweans are hustling zvekutoti ukatoona munhu ari kuto hustle for as long as asina kuuraya ototi you know what ngahasile because Mazimbabweans acho hatina chingwa saka machitoita sei ipapo iye Java wacho ndiye atanga kuita tsotsere zvamuri kuti Java ndakazvitarisa nini nyore pasi mukati anharo muzonditaurira Java iwewe ndakatasa nyaya kuyese you went to pay me $1,000 kuna Madam Boss kongoripo here right? Masimba oh you know the connecting the dots ndakazvitarisa Sabina Java anakutenga motikari Java akabhadhara mari kuti Madam Boss ndakakutengera mota iwewe okay ka transaction ka right ndosaka tikuzvitaura but ndiwai pasi I'm wrong. Okay, let me just stop you there. Sorry to interrupt you. When I went to Zim, right, ndakaenda kumwe vamwana, my lawyers are only jailed up to now. And then chambata mfeso wa jail. You know, ndashika ipapo vani mabenzi panzi. Vandatasa mabenzi, nikati, patisekuru vani ku Zimbabwe, waku tenga mabenzi, anza amu sukuru, shipi kwashu. Vanono tenga mabenzi, wae ku South Africa, I mean ku Japan, for $2,000. Saka benzi yo, yaka nyoronzi benzi, ukaipinza muzimu.
kuboko chaimo hanzi chikompyuta chinotanga kuchema kuti fake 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 saka zvekuda kutaura kuti Pastor Java vabhadhara $1,000 kuna Madam Boss he might as well as have gone and bought a fake Mercedes which are a lot of them in Zimbabwe at the moment. Go ahead. Java ukaona munhu anovhura kamera but I'm a millionaire munhu iye sekutanga hapana vomubvunza Java kuyuku America hazvishamisire kudrive Lamborghini. Hazvishamisire. Okay. Aiwa kana kuno kuisho sondo kuna kuti unobuda ndonokuratidza one within 5 minutes. Hazvishamisire. Okay. So Java iwewe ndakuda kuyandika manje. Iwewe chokutanga wakangofanana na Mukoma Masimba. But ndakuda kuyangwe mnari smart pa Facebook pana kuti utakangofanana. I challenge Java now. Okay. Akusi kusotwa irobo. I want those who are near Sabina. No, that's a challenge. Now, Daniel, Daniel, look, Jairiwa. It's just like me. The only difference animals, you know, Jet. Nandramazin. A pana chana to me wrong. Okay? Moon, where I'm finding Arangura Ramao. Right? I'm going to try Arangura Ramao. Auna. Millionaire show. Can I own a new challenge? I'm going to tell you. Because you're a pastor, Auntie Muna, I'm going to tell you, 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 I'm time to go deeper. Java, stop with his ground in Zimbabwe. Stop it. Okay? Then number two, hauna mota yaka tikira Madam Boss. Hauna. Okay? I didn't shadow on kopi wa lift it up by airport. Isusu wana 777, tiri pa Robert Mugabe airport. Madam Boss and watch us pick all chocolate warm. If you are lucky, there are bees, she's bees with their family. If you are lucky. Okay. I was talking about three months. Saka taira wacho is a public figure ari kunyepa futi ivo mai mofera. Asi kunyepa ari pabanga sapadhirwa mari yake kegraduate. Apadhirwa mari yake. Kunyepa kakuti ndakatengerwa mota because my followers acha believe. Akusa ari pabasa rake. Right? Ari kwadvetsa Java indirectly. It's a skit. Okay? Kwadi kuya Java wacho tangomadvetsa very quickly. Hauri anoda kuenda kuna Nakaronya, Nakaronya kudzoka Zimbabwe left TV. Very loose, very, very loose. What about them? Put Magadi go prophet. Why? To what go upon? Let bring him here. I'll make it. I'm going to go to the ghost account. Mnanga kwa kasukuere wanaromashwa avasano ifanisha ah pangu ah pangu tema mulisa nakamdeza pangu akati ah Mukoma Masimba no akati yes aiwa kugula tema no no akan kambe ah pana ndakuya pangu nga ndakakudza wani iwo unondi look at me very small small ndakakudza kuti ukaenda kuna Temba Mliswa unomudza kuti Lee iye mfesu yauri afirwa nemwana otaura kuti Sabina watonyora pande akapotsa padikidika awe I'll send you the audios padikidika akapotsa awe akati ah Mukoma Masimba ipati zvono muningi nanu I can't for my own record I can't kana Mukoma musadaro hande kumvhengembe kanzi no I can't with you I can't find someone else akapotsa auya padikidiki oh ndakasikunda andakakudza ndakasangana nefesi yanonzi Todi the problem ka vanhu vanoona ma video na Java they should say one thing Java ino kwa Mukoma Masimba avadi avadi aiwa cause vanenge vachitonge tumbwanana ka leaking us indomboda kutaipo futi ndikati hapa ndeke ndakunanzwa ukasa Sabina, I invite people about it. I'll make them straight for sure. Lumumba, akapotsa uya padikidika. Asi Mukoma Masimba, my brother, you know, we can do that. And that's okay. Well, Ramba. And it's okay. But you want to funga out say what you Ramba? Because, when my shows go on in Dandiga, one of your chance, you could answer one of my easy questions. Right? Easy. My presenters are very easy. Avadi Sabina, I don't know. Avadi, don't go nyara zvangu kuti avadi.
All right, Musati Mayenda, can you please advertise for Knox clothing? Thank you very much. Perception. Number two, Grasha. The truth is, and this was on a job. I like him. Because the moon, I just don't like the nonsense. Like 40 hectares. Akasiya paradza inzo macho. 8 months to 9 months. Akaparadza sei. Usangotaura. Nzo zvandirikudza vanhu mukoti izvozvo. Usangouya pana pochitaura sapinane hasha. Taura kuti aita hasha dzei. Akaparadza sei. Ungoita very quick fast minder. We know you busy. Akaisa marands pamberi. Maybe 40,000 rands per table. Right? Akabaya friendship. Enzo macho right now. He was forced to sing a song. Isiri yake. Because of money. How was he forced? Or anything? Sabina, how can one be forced? Sabina, pane the way on the duress. You'll be under duress. What can I do for my brother? Exactly. Right? You felt empty to do something. Okay? That's why ends. Aka vita song echi jawa jawa. Then aka part of the relationship. They choose what? Nastana. 2 years. He choose sport in Namibia. Okay, he tried to do that. Java, no one can do that, Mukoma Masimba. Only you can destroy yourself. No, Sabina, money talks. 50,000 rands no tower, Sabina. Kumusha kuni nzasa. Money talks. Okay, money talks. Aruku yaka sa cash pamberi. Wapana wangu wa ndoku mbari choose sport. Wapana wangu wa ndoku mbari choose sport. I'm blast wawe, blast wawe. Right? Osia damage a wanewa wawo. Reno choose sport. Don't listen to my way. Kasa ashizie kuti mayor of Mbare. I took over from Ruramai and they need to tori name Mbare. Iktogara. I'll do a conclusion. Choose sport is I'm talking. I think spirit ya prophet iri kubata Masimba. Kuti ndizvo zviri kuitika. Kuti vabatwa ne spirit here vanhu. Saima. Hello Sabina, I'll do my conclusions, Sabina. Yeah. Kuti kubaja sawe. Hello Sabina? Yeah. Yeah, I think spirit kana munhu ari true prophetika kana mutaura nezvake ma frequency anotanga kustop handisi kuti true prophet izvo zva zvamwari. I'm not God. But I'll just conclude the meeting. Okay, I'm rushing somewhere. This is my conclusion. Conclusion pasina chatanzwa. I have to cough, guys, because half of my throat don't work. So I'm gonna spirit here, yeah, prophet Java. My conclusion, Sabina, because I'm rushing somewhere. True sport. Hanzi changa mukai mukutamba nembava. Levels na fountain. Apana chakamboshata kuwana a sponsor, kuwana a friend or a brother. That's good. But the sponsor anywhere behind the scenes. Can I have my camera up? Ani ni basa renyari ziwe. Java kazvita. Just because of money. Java une utsinye. Vana aba. Wangu wachibuja starao. Okay? Wakashika ipapo. Wakuno kine pa makamera. Using these kids. Using money. Java shambari tukwa. Where about behind the scenes? Right now, what damage Enzo I Marshall. Those are a lot of video. Enzo Marshall was quiet. Okay? Because I know what even the artist is. She knows what I'm going to do. Your Java, you're my agenda. Right? What pays the papo? What hacker my titty? My daughter will hacker foot. Okay? What pays the papo? Tapa na madam boss. Java, uyo, go on your tinny Facebook right now. Right? Hauna kuchenga moto.
Java Bawiri spirit yake. Zvimweni zvinhu rakatimboritsaka so because this is deeper than an ocean. Pandaimbotaurwa dzimwe nguva mumafrequency anotanga kudisturbeka because energy yamwari inonyanyoshanda imomo mumafrequency imomo maona. Saka Masimba ataura malast words ake but tese hatina kuanzwa asvika paconclusion tisina kunzwa kuti chii chaanga achichataura. Saka tichatozoita episode yechi2 takubvunzwa kuti Masimba pawaida kutaura paipai what were you trying to say? Okay, Saga, thank you very much for joining us here, my Boein777. In no way, aka in Ruku celebrate or put account young Yahweh. You know, Saga, I'm the guy to say, and rest in peace in my to my nephew, you know, Leroy Tinashe Ruishi. You know, we can't stop it. Yes, Mukoma Masimba, thank you very much for joining us. You can enjoy with your friends there. Okay, Munzo futi DJ track kuturamba uchishedza zita rangu zviri kunakidza. Okay, yes. Saka you can't stop zvinhu zvakatonyorwa kudhara. Zvakatonyorwa kudhara zvinhu izvi. Kunzi Madam Boss vachatengerwa motikari. Inini ndinobhiliva zvataura, not only ndobhiliva. Madam Boss vataura kuti vatengerwa motikari. Ndiyo evidence iripo. Madam Boss vachitaura. Ava profeti vachitaura. And then Mukoma Masimba vari kutaura zvinhu zvavasina kuwitnessa. Zvekuti munhu akapiwa $1,000 ndikakudzai dai vakapiwa 1,000 dai vangotengerwa motikari yacho iri fake. Saka at the end of the day it comes with Madam Boss's territory. Saka vanhu kana tove macelebrity kana macelebrity or whatever kana utove public figure uchiita kana inspire one or two people, magifts ako achauya through donations. Okay? Ndosaka muchiona ivo maprofita aya achizoita mari because vanenge vachipiwa through my donations in millions. Okay? Kuti wewe ramba wakapresa agenda yakadai so. You know? Saka at the end of the day, ivo Madam Boss vapiwa zvinhu zvavo, it's got nothing to do nekuti hey, munhu akanzi ihure namaititi apa papa ushamwari hwavo. Vanhu vanokanda zvinhu zvakasiyana, you know, kana vanetsana. Saka tofarongoti, you know what, Madam Boss wapiwa motikari yako, driver hako, uchinakidzwa. Isusu tinongoenderana nezviri kuitika. Tikazonzwa zvauya futi kunzongo chinyepa, touyawo futi neepisodhi yekunyepa. But for now, ka, iwewe, and imimi vanhu imimi, munofunga kuti kutsvuka kwaMadam Boss kwekwe, kwanga uchangopera kwakadaro. Now you know, sei vakadzi vakawanda vachida kutsvuka. Zvinhu zvako zvinongouya nyore kana wakatsvuka so amuone inini ganda rangu parino vandiromborohwa neiyo B12 deficiency ganda rangu parinoita dark munasoti nhasi chimunhu chakashata ichi but ikapowder nekamakeup kandikapiwa naMiss G nikakazora munotangaunzwa oh my Mandela we like you my Mandela we love you exactly kutsvuka ikoko kwaMadam Boss ikoko kuri kutomunzira one mari but imi vana don't try it at home. Musade kuti hey, because Madam Boss vazotengerwa pensi vakawanda tiri kutoshotwa pano kutaura chokwadi kuti dai ndanga ndirini inini ndiri kutombozvifunga pani ndazofunga kuti ndine yangu panza apa ndanga ndichaita dziri tu here amuone kuti kwakukara. Saka vanhu vakaita sana Madam Boss vaivai they deserve to be given things for free or to be donated to because ivo mari yavari kupiwa vana Madam Boss vacho hapana mari paya. Saka tikatoona munhu anenge atovatengera motikari chitotaura kuti inini newe faith zvedu zvatinakira bambe atengera celebrity wedu chivhushi. Saka hatichanyanyonyara paanoita malives aka achitenderika nenyika achirepresenta Zimbabwe. Saka we thank you very much Mr. Passion ipapapa kuti matengera celebrity wedu womotikari. Okay? Zvekuti zvimwe zvichazokubata hatisi kutaura zvapassion pano tiri kutaura zvaMadam Boss. Okay? And Madam Boss ndisokoka. Vana soko tisi vacho, vana soko hawa, tatuisa maoko mdenga. Vangori nerimwe lucky sora vanofamba naro vana soko.
zvino zvinenge zvingoema hara so uchitoshaya kuti chiko chiri kuti ndiko kunzi soko saka daina ndiriwe kana mutupo wako usiri kunaso kuenderana nezvepaurika chinja mutupo ya welcome kuti unzi soko ndo lakira tinaro ini ndiri soko ka and then ndiri hungwe manyoni that means I am a flying monkey waifila manje saka please madam bossi farai and isusu tuda kukumbira ruregerero kuna mofela munoshusha murume iye yemazimba sei muchidaro mofela imi musuno ndakaona uyu baba Aziza vachiuya vachiti ndakadyisa baba Mandela again vana soko varume vedu they are humble vasiyana nevarume venyu vanotaurisa handakakuradzaika ex boyfriend kangu kwandakaenda kwamandla ah naanotokangana ndikatasafesefesi iwewe hanambodana newere tasezimfesa chochiri chakasimba wena kati hai type yangu ikuza akafana baba Mandela biological you know but fesi iye kutaurisa ndakatoudza ivo vandaitaura navatodhi ndikati mr todhi muri kuona semfesi iyi ndakamusvipa because unobhuya too much isu vanasoko vakadzi vanasoko tisu tiri pafront varume vedu ndo vanonaso manaja zvinhu mumba kana dhora vharwa here murume wasoko ndiye boss muri kuzvinzwa zvinoita madam boss zvezve ilavu kamunhu kaika kanodiwa you need to really learn from that kuti murume kana achida mukadzi wake can just about to do anything not cheating but ma contract avo isusu tiri kutaura parudo munoti isivana mai Mandela dai tichiuya panapa tine nzara munoti taivhura muromo kuti tide kutaura zviri fair kutaura zviri fair kana kuuya papublic hunge wakaguta mudumbumu but kugutswa kwacho kugutswa mumhuri kuti zvinhu zvako zviri almost alright nothing is perfect saka iye mofela iye iyi wamunenge muchikoti mofela akadyiswa ndiye mastermind wacho iyeye mukadzi wake ndudze trust me musandipikise ndinoziya kufamba kwana soko ini saka we apologize kuna mofela wofuti zviri kuitika ndizvozvo unless tazonzwa otherwise tinongoyo tongodiscussa because isu tinotaura nezvinhu zvine zvataurwa nemapassengers kuinbox uko ah tatsikwa neprovince but sataendera mberi saka ndiyo nyaya yacho iyoyo madam boss enjoy your life iwe hausi kubhadharwa mari yakawanda nezvauri kuita izvo saka vanhu vanotokupawo motikari tototi thank you kana nesuwo tichatotarisa mumawadrop kuti tine mazityezitye here touyowo tokupawo you know ehe pane dzimwe mbatya dzandaipfeka about 15 years ago ndikauyawo ndokupa idzodzo iwo kana usingadzidi unonopawo hama dzako dzekumusha handitika saka tofanira kutenda passion kuti thank you very much kana atenga motikari for madam boss kana asina kutenga motikari for madam boss then nasi chaichai anenge ari kutonoitenga trust me madam boss vachange vachidriva mota yavo musi sunday voburitsa picture vachiti onai ndaakudriva mota saka iwo soko usazokanganwa kauzondipika kuyiku airport handitika because at the end of the day hatidika zvokuti imi munenge muchingonakirwa musingatifaise tozopesera taakuita godo hanzi ana mofu takangwara ehe vari kutofara mumereji yavo hatina basa kuti rongesheni yavo yakaita sei isusu vari kungotipowo zvavari kuda vanhu vaive vanotumwa including isusu vana mai Mandela tinoya tichitaura neover 50-100 people ka titori gifted namwari to pull such kind of a crowd saka ivo vane magifts avo asi zvakanaka tinofanira kutenda iwe wadi unotenga benzi yacho iwe mumasimba uone kubvunda kwaunotanga kuita saka let's appreciate kuti kana pane vamwe vanhu vasinganasofarira mabehavior apassion zvazvokwavo izvi isusu tida kungotarisa zvataona kuti unozichika wandisevha apa passion wapawo soko Benz, thank you very much. Okay, guys, today Knox is having a function here in England called Vampton. Yeah, I can't go there, okay, because at the end of the day, in India, Pam Rom, and I want to a bit of me in the Pam Rom. Quack of loveness, Nagatanga, Mam San Anima Bounce of Quad, I shouldn't use that kind of words. But once I may not say I don't drink alcohol too much, but in the Ganwa alcohol, so catch and end up that the next is. No, I'm just joking, guys, okay?
I can't go to Farmton, all right? Because the English nation is not my final run up, save an avang. Mandela na Indiana Shakura, guys. Mukaso Shuona, come to the team, Mandela, you were right. Shakura, we know that you were American when you were Muslim. Sometimes the Tombo Fuila Kungan to Afghanistan, Kanashak Tanga Unetan. Saka English was on a sonar, the power of social services. Because Kampana runs Mandela and I cap about 3 hours or 5 hours by Xbox. But English social services go to 1 hour. I got to exactly. Saka, they are doing just fine. Saka, rest in peace again to my nephew, my father. In I've been trained to chairman Tariro. Do not chairman, do not wadziwa, but I'm quick now to recover. But as Rekuti, I shouldn't give my time to grieve. But chairman Tariro, okay? In any, my life, I'm going to stop. Even the Gansa Tower is wrong. Even to the Baba Mandela wafa njenge ndichitoya ndipa life ndichiti tasaenda kuno vatora kumochari zvazodai zvazodai so kana kuti chi because ndinenge ndichiuyawo ndichiudzawo vanhu vanongo follow 777. It's not necessarily kuti you're following 777, you're just following a Zimbabwean sister or brother kuti ungonzwawo mazwi eshona, okay? Yes, saka we love you very much, Madam Bosina Mofela. Rambai muchita zvamunoita, okay? Piwai motikari dzenyu because muriku shanda for the public. Therefore, muruto shanduro mwari pa udiki wenyu, okay? And Knox, like I said, is doing a function Masimba ku England. Please go and support Knoxo. Yeka kudasharara so, Mr. Knoxo. Nepe bravo. Anzanu, Tailin guni. Vakarora na erevan waiva. Because nungona Tailin achungonyo wrote my husband. I find that freaky kana wanu asina kuroran. That comes for a sheo na tinashe maposa. Ah, ne matambu tziko, daddy. Oh, sorry. I want nanda kuti daddy rai sora hako. Unose yaka. Unose, rukutosha yondotanga papi daddy. Murukumona haripo daddy yaka feka shweredi. Exactly. You know, Nashtom Funga, yeah, I was sorry about Tinashe and Rachel, but I don't know what indigenous sorry kwa Uri and not congratulations kwa Tinashe. Unless I should say, I'll confuse Amazon's go to Munah, who penga in my behavior. So I don't want congratulations to Kunani, Kunatinashe and Rachel, and then you don't want to Kunani, Kunadadi, you all chow on face of a penga foot above. I wakatatu utaona kuona ile ma picture atinashe na ningi na Rachel vachitonge vanhu vemfirimu tonge zvinonzi ndiningi anonzi anuye aka act Titanic not Titanic uyu wekwaurinda aindototaura Titanic yacho chaichai kunge Jack na ningi uye na Rose zvinhu zvacho zvavari kuita kana nenunda kudawe Uyu anonzi ane reshu arungoturwa pamapicture akarara pamakumba atinashe. Tinashe arungoturwa zvimwe zvimapicture zviri juicy. Unoziva zvizvi kuti look what Rachel is having. And then Tinashe obva aburisa futi zvimwe zvimaposti zvokuti hanzi ndarara zviri bhoo nhasi. Utoshaye kuti munhu ingatisi tarara. Kurara kwake kuri special. Uzoona kamyellow bone kari paside utozoona utoti you know, in any day, national rachoga, they would all read a macho idea, they end up on Facebook, Tatsu Katrima ghost. Because if you gave Papa Chaita come one of footy, Karacho Tinashe, anyway. It's also not my guru because in any country come after a daddy, but it didn't come after one, what a show. Tinashe zvake uyu handi naumbopinda ndaenda basa naye cause naRashe taishanda teseka kumvenge mvenge pataita volunteer service. Saka she's my sister too. And dadi kandiye dadi ndianga ari provider wemakuhwa emuteke 777. But izvinezvi dadi ari kungotya recording yangu. Vanhu vakawanda mufunge maindi pamakuhwa ka. So kai kanai nemakuhwa ekani. Ndakangotenga recording kungokuchichidzirai. If you know, you know. Iwe, pane vamwe vaindi fonera vakadhakwa ka zvokuti unotoshaya and ini nekudawo nyaya unoona uri pafoni otoshaya kuti nai chicha uri kuita icho chicho, okay? Saka pandaka introduce kanyaya ke recordinga ndaida kungochiridzira vanhu vakawanda kuti vasandifonere vachitya kurekodwa because if you can say it in my inbox you can surely say it pamberi panapa. Saka guys, inini ndinorekodha vanhu vandinenge ndichiita basa panapa kana ndichiita nyaya yake ndokona kurekodha. But I'm not going to record iwewe Cecilia because wandudza tumakuhwa twakadai. Vana dadi, come back kujuti. Vana Purity, vana Kaila,
We are an agrian. Please, we MD Paul Makua, Nana Leslie, Tite Nebasa. It was under to Pua Gua, one in a remote carriage. We got okay, the Gandino Risa, one passenger at Zoko, a number record. Tankachito Taura. Eh, Agandi Bunza. We're going to record them. That I was good recording, and I think I trust you. If I tell her, I am Mandela, you are remote carrier, America, you know, Sagandiso, Sagan, remote carrier. Guys, Tototi, thank you very much. Kuti sister Edwarding Romotka, she's a public figure. She could have taura kuti vaka kwirwa na passionika. Please stop this, because my nurse will not have passion kurkun's never pure opportunity. Miss Red, my fila, if you know, you know. Saka, you are passion, waka pusa irishu, kuti vangade kuno kwira mkazi mumu, you are a public figure. Come on, guys. You know, and she could have taura kuti motka reache yoyo, yatengwa inema dimona passion. Saka achazoenda imi zvinhu zvamunotaura izvi munozviwana kupi chaizvo chaizvo kana usiri kuzviona madhimoni acho ari kupi ndiratidzeka ndiunzire dhimoni wani panapa munhu apiwa motikari yake iye taira kana achitya kuti motikari yacho ine madhimoni ngaatore mvura ainamatire osplasha motikari yacho zvatopera odrive mota yako onakidzwa okay saka nhasi like I said kuna nox Yeah, inina naso gona technologies, taka bambiki paka ndipa ingo music yavo, yekuti, ndite say, ndi play, but sometimes some of my lives, they're quite intense, saka I don't like to associate my beloved bambiki's music with the intense lives I do, saka guys, just know, kutukuna Nox na Tailin, okay, saka indaibu profo kwavo, and then, mwendo uku ufamto na ndika, Ufamton, the truth is, since we went to Chicago, kuneme brother yangu anonzi Mozi, akashaya Mozi Mbereko. You know, pick up to Mozi Mbereko. I love you very much. Vakumana kwana kutama vana Mozi Mbereko. Wakashwari wana 1967. Saka, I remember ndishi driver ikoko sanda tumbuita vana ni Benz yangu ni shamwari yangu. Nisanga na license mtara. You know, I'm talking about maybe 18 years ago. And then vana mwanzo watu my brother died. Saka, inini I think zvinzvacho zvakati one day tunzukitika. Ukaona pane zvinhu zvikuitika in your life ka sometimes just be still don't force things zvekuti wafirwa nakababa kako kayangu baba vana vari social services wakaenda pana mandla things were okay but not so perfect right wauda mhanya futi kuva mutoni iwe my warnings kana achiuya ka you need to be still and just let the wind pass saka guys please go and support Dick Knox and make sure you enjoy Natalie okay saka I love you very much guys apana muwanda sirira I think zvo zviri pa topic saka account yangu yakauya saka kutaura kutoti zvino zvinda kutotaura zvinonakidza you know aiwa ini ndonakirwa neupenyu wangu Miss G ina man controllable that is the problem You know, haters can come and try to destroy my playing, but inini ndaka train wanamwari, that is the problem. Saka before ndatoya pa social media ka, na ndatoona zvichaitika. You know, so that is why muchiona Sabina achingoramba achidzoka 777 because it's God who just designed that. Saka what God has blessed, no man cares. Okay? Kungonakidzwa okay kufara dai tanga tisiri responsible zvishuwa munoti tanga dai tiri pano here tiri kukwanisa kuafforda wifi vanhu vakawanda mfunge vanokumbira maairtime mudzimba umu imunasoziya kuti amai vangu manyoni vane unlimited phone ndakauya wani kwamandla chifoni changu chingori pa wifi exactly ndikapinda mumba ndinongo switcha into a house wifi. Saka ukaona washika ipapo ka nekukura kwatakaita tichishandisa ma wifi emakenduru nekuverenga mabhuku ka ndifunge kuti pane tichatibata hapa handitika and besides like what I'm saying kuna madam boss kuti kana mwari wako atotaura kuti izvi ndezvako hapana achakutorera zvinhu izvi Okay, Saka, I love you very much, guys. And please, this is Friday, and I'm going to start I for my room. Just a piece of my summer taco, delicious. Saka, I need to know where my boring parts because I'm not all that, you know. Saka, I know I'm a sense in good one, right? I say, I will you go, Gamama, yes, and I okay. Shut out about time and second results that delicious good and you can Nigerian food exactly. Udamfura, Miss G. Udamfura. Guys, we enjoyed na Miss G. Yeah, Miss G, they are not so sure who I am.
No sir. Na Miss G tell to Diana. Na Miss G. Saka Miss G aka badala two ma hotel room shamwari. Oh, ndika ndikampana kane power. And then abadala ka obva tanga ngo short rock yanga kuda kumamisa baba bonds. Na na secret. Iwe this na baba bonds of boots nchakudza as we go. Iwe. Iwe. And it Miss G shaka gadzirwa vena chinenge chibiza. You know, Pamuchato Danana Kevin, my pizza, but he continued at it because Barapa Ford Parapa, which I shall. You no square a war over it, but you take a question, Mammy, scientist, what are you shang? The tanger, Utara, to see, Mister. Eh? Carriage that 10 pounds, my account, young lady born, don't you around? Eh? Ah, saka Miss G manjeka, ah, andi kunye pera meno kwetira kutaona baba Bonzo vanhu vakadhakwa Miss G vakati iwe be loyal. So, and Miss G vari loyal for sure. Ah, Miss G vakabvisa boots shamwa takapisa tapanze pe hotel. Ma bouncer akauya ma Jamaicans ne ma Caribbean but mazviona kuti ini ndinotaura chi Jamaican. Mananga kuti kwa kwan bruv. Yeah, me come from London, you know, we've come for this function, you know, and this, that, that. All right, but you guys please stop making noise here because we have to call police. Oh, Miss Givani took away my city, Birmingham. But she not put a mantle. Mantle like a carapace, so I could fuck a market. You got to be a computer regular, Shanama. Miss G, he got the latin somewhere, right? Miss G, no such in the very tradition. But upon a party, no fan of Pera Pasnama Oko. So I take it up a mantle, a pipe, a guy, we don't regret and we enjoy it. Saka, we hope we'll change up one nooks, Muno enjoy the same thing. Saka, Miss Jiva Buka Tuma, whatever. And then you have a good mantle, in a mantle, manje, Taku Kutsan and Miss G. All. Shana, Miss G, Martin, Dago and Dane. Ndikati mfesa hakuenda uyika. Ndikati wabatara ere hotel home. Shwanzi eh, ndikati ndipe maki acho. Obva ndipa maki. Ndikati all right, saka chakuona kapa half time. Oh, Miss Jiva katarisa soka after 10 minutes ndikati kashasha. Ngo kuti turi kubamuka. Ah, dzakaita hashasha kuti iwe manje hapana wandiri kuenda. Ndikati hande tonospakwa. Unosaka ndakamuka ndichidedera takanwa about 4 ma Jack Daniels zvima. I think ma 2 liters ka. Waona kana savira anakirwa anobva extender. Aiwa takanwa doro ende vanhu vakawanda vakaregreta kuenda kuno supporta Mandla. Saka thank you Mr. Todd makauya muka supporta Mandla. Nemi vana Miss G Linda Major. I love you so much, you know. And Kefi, you are amazing. Vanhu vanofunga kuti vana vane unzenza ka but pandaka shika ipapo guys ka women were respecting men same as brothers. The brothers were respecting sisters, same as sisters. Okay? Let's just keep that one real. Panga pasina makuwa, panga pasina kana zvekutaura pa Facebook, atinambobvira taya pa Facebook. Ndosaka takatokufunga kuti regai tiite yes, ima kunotora ma V11 epa live yatakaita yes. Saka you see, I love you very much. Ndosaka ndiri kuti Madam Bossy na Pastor Passion. Very right. Because mimi ndakakudza kuti guys, porimpombiye ndaingo joka na ma picture acho akatorwa na Miss Gina na Mili wacho. Ma picture acho tichijoka kuzi kampana Mandla akaida kuti jairira chete. You know? Ene Mandla anotozviziya kuti ana mai bonzo akauya futi tuda kumumamisa futi. Ene ngauye. Ngauye futi. Ngauye kechi tu. Ende mukaona Mandla guys ka, he's not even what you think he is. Imi kakanaka kamfisika kana kambokatarisa sonti kati, Ame Mandela, shumwe shisiana na shwena. Shushako yuwa usatu wana sofara mapupese. Kamandla kwa kutanga kufura ime chapter uko. Kaka naka kamuhana ikako. Kari so polite. Kanika unozi futi, but I don't know kuti camera. I think camera don't love Mandla. Try to see Mandla in real life, shangwari. And mkazi acharuru wana Mandla ka anengari laki mkazi. You know, exactly. Saka I love you guys and goodbye.